kuitika matimba navasaya nyika ino muri yeZimbabwe musoro woshoka nemubhaibheri uripo rega ndirive nechitizo ndakadzibata pasura nhasi muri yeZimbabwe paka ndakapindira munzvimbo yemhondoro muna amai vane makore anokwana kuita iwo 52 years vane vanokwana kuita vatatu vakaroorwa vane musha wavo amai vakarwara zvakundoona kusvika pedyo nerufu asi amai ava vane kereke yavanonamata vakauya vakanamatirwa vakati ndokumbira mugondi kugaridzira vanhu pane zvandoda kupupura kana ndichifa ndife njira yangu yakaita sei yakachena tanyarashuri bhinifu wakachiweba kebirike asha vanhu vanga vachinzi ngavaunganidzwe neveukama okay asi vakataka kuudzwa nyaya iyi vanhu vakauya kuzvinamatsira vekereke mukati mekereke komune dzimwe hama ndokubva vataura kupupura kwavakaita chivi chihombe chavakataura ndechekuti mumuri muno mandigere mandakaroorwa mekwabhozhongora muno ndakakwanisa kuita chivi cheupombwe nevarume vanokwana kuita 11 chete 11 amai but pa11 vachonava ihama dzemurume wangu ndokutsudzura nemazita 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 kuti rikiti kuti bvu regai ndikubatei muromo Roma Pix Construction iri kuti kuva landlord kana landlady kwave nyore nekuti isu sawira wenyu weRoma Pix Construction tiripo masenzi edu ekunyabhira Rosewood Park Phase 1 achiripo zvakare hasati akwidzwa mutengo 300 square meters ichiri kuita $10,000 chete munobhadhara 40% pekutanga mari yasara inobhadharwa muchidimbu kwegore rese sekuzova kwenyu tiri mushishi kugadzira migwagwa mvura nesuwa magetsi ari mushishi kuiswawo zvekare svikai muzvionere kutaurwa unyimwa kuti munzwe zvakawanda batai ruvimbo panhamba dzinotevera 0719 118878 or 719 118878 0719 118878 kana kubata kosa pa 0788 980 346 0788-980-346 0788-980-346 kana kubata blessing pa 0788-964-570 0788-964-570 0788-964-570 munokwanisa zvakareka kufona kuhofisi kwedu pa landline inoti 0242 ikodi yeHarare 788470 0242 788470 tinowanikwa pa number 27 Chechu Avenue Alex Park muguta reHarare neRoma Pix Construction kuva landlady kana landlord kwavanyore baba Isabel manga muchitipa kamisoro yenyaya dzamakatibatira nhasi mati kudini icho kwadi muri yeZimbabwe mamwe mashoko andina mukoma KB ndiye vana vari kuchema vachitizwa baba vakaenda kunyaradzo asi vaenda kunyaradzo vakasvika vakanzizvo rega ndibodarika ndichinoona vana hama yangu ndokusvika vana vari pamasowe kuchinzi kune mwana ari kurwara pavakaenda pamunamato vari pamunamato ipapo vakanomwiswa mvura yemunamato ndokubva vafira pasowe ipapo ndokubva vafira pasowe ipapo nyaya yandinayo imwe inosirisa nokubvunza nokurwadza muri yeZimbabwe iri pachivhu pandakasvika panzvimbo iyi zvakandinesa nokuti pakaitwa munamato pakaitwa bira ndiri kuzama kureva kuti panga pane muprofita kana kuti n'anga wandiri kutaura mubatsiri akanga aripo pamba apa pachinzi pane munhu ari kurwara ipapo asi kurwara kwari kuita zviri kukonzereswa nababa vepamba apa asi baba vana kududzirwanisa kuti ndimuri kukonzereswa asi vainzi ndivo vari kukonzeresa mukati mekufamba nokubvunzirira asi vasvika apa pane munhu akauya kuzobatsira pamba apa akati ndiri kuda kupinda mutsimba imomo nyaya yakaita seiyi takamboita paApworth right yakaonekwa mune ihove garzia hombe nyaya iyi mukoma KB yakanzi nemubatsiri waipano muine matsime maviri ende pamba ipo pane matsime mangani maviri kwete rimwe rinokiwa rinocherwa mvura nababa chete uyezve kana vachida kuchera mvura imomo vanotochera ivo past 6 zvichienda kana kuti before 5 okay rinocherwa mvura ende tsime iri rinokiwa kana chicherwa na ivo ende ivo iko zvinozvivarira kuti mvura yavo yavanomwa ivavo inoiswa mubedroom inobva mutsime iroro amubve mvura yevamwe
munhu akaya kuzobatsira akati aiwa kurwara kurikuitika pana painyaya yemutsime mutsime ndio vatoda kuti tibate chinhu chinokonzeresa chiri baba vandiri kutaura mukoma KB izvozvo vari kusuuka muviri wese nyama dzavo nokuda kwezvakazoitika asi vari kuramba kuenda kuchipatara chikonzero ndozoita kuti ndive nenyaya iyi baba Isabel magadzira here kunyudza gejo right mukoma KB ndiri mukati mekunyudza gejo regai ndingovhura ndichipinda murodhi inonzi Willowville takananga kwainonogumira tikabuda naWillowville tikasvika panonzi ipo paarea 8 toenda patichagarika ndo panoda kutangira pane marara tinogona tichitaura aya vaitofanira kuisa alamu yekuti kana yarira kana marara awanda votoziva kuti pano pai patanga nokuti patichagarika marara anowanda ende anovhara chii rodi rimwe side bhete nokuti masenzi ari kure asi rimwe side rinochengetwa huku nevanonotengesa hapachaiti marara atanga right tobva ipapo toramba tichifamba pane 10 off iripo inoenda kuGlenville 3 tobva tadarika tabva ikoko todarika nepamasopa pedyo nesowo ramadzibaba gamba vanoziva roti iyi ipapo pane nzvimbo inogara magonyeti marori akawanda marara ari murodi imomo mukoma KB nzvimbo yandiri kutaura iyi haina township haina mishe vanhu marara ari murodi zvairi inotonetsa kupesera mota mbiri marara achibva akata rimwe saidi rerodi nzvimbo yandiri kutaura kuda kuta 10 meters marara achiteera rodi ari murodi mota kana nyimwe chiuya uku imwe inotobira kuti dzikwanise kupesera kuti rimwe saidi rinotasingiri nemakomba zviro zvakuchiita vanhu manje vakusvika mumarara aya ari murodi aya wobva vaisa moto vopisa kana vapisa zvinogona kupiswa usiku makuseni madota aye anenge akarara pasi pemadota paine moto mota dzikasangana dzodarika nomadota nechi ane moto zvinogona kukonzera ngozi yokutsvakwa motokari dzevanhu asi zviri kukonzerwa nemarara akazara murodhi kanzuru yadi kunobvisa marara iwayo zvechokwadi mukoma KB ndikatarisa mayunifomu akapfekwa nekanzuro mazuva ano mukoma KB havakachena maizvizive hamusi kutaura ava vari kukiremba motikari rava aiwa avachenge cheva vanhu choirava vane mayunifomu nyumanyoa zviyazvi kuti vanzi make plan zveza vakambokavhira vakachena saka vanotadza nekunobvisa marara ameno chichiri kuitika ipapo rodi mutiri kusvika mota dzinogona kuza rodi Willowville kubva patichagarika kunobuda papolisi budiriro 2 ipapo rodi hainambomira zvakanaka marara akatiulainiwa pakati mukati merodi chaimo zvino vanhu vari kupisa nemoto mota kana dzakupesana adzikadhumani moto anotirega ndibude onotsika imomo mune moto imo yes motikari yakutsva tichingopedza safety ino kuGlenville ndikabva kuti suzu ichiri mukati mwanjira amai ndikabwera kumweko pasopo rekani tibakagurisa tiri kudzoka baba Isabel vachinyudza gejo